Salutations to those who are young and young at heart. Oremi, Madamfo. Enyi, Salam alaikum. Hola, buena gente. Bonjour, la gente. Linja, Dumelang. Murigaboto. Muliwanji. Murigaboto. Makadini. Karibu. Mwakaitawani. Mwakaitawani. Munotambere. Welcome to Bluffhill SDA online platform. This is a place where your soul will find rest. Did you know every Wednesday and Friday at 6:15 p.m. we have consistent midweek prayers? Not only that, during the day from Monday to Friday, if you need a soulful song, please tune into our platform and indeed you'll find rest for your soul. On Sabbath, which is Saturday, we have services from 8:30 right up to 6 p.m. What do you expect to find? We have got the church at study, Sabbath school, music, it's story time. Even our little ones, the children, will find solace on Bluffhill online worship platforms. Yes, not only are they going to receive a powerful sermon for them, but including the songs, and they'll sing the songs of Zion in the comfort of your home. Yes, you are waiting for the power hour as we receive the beautiful words, the wonderful words that come from the word of God. In the afternoon, we have got powerful discussions, not only for the young, but even for the old, as we prepare this journey on this planet Earth before the sundown. Yes, there is a sermon that will usher you into the new week as you listen to God speak to you. What are you waiting for? Tell your friends about it. Don't forget to join us on YouTube and Facebook. Like our page and subscribe to our YouTube channel. God bless you as we meet on Bluffhill online worship platform. Nobody can stop me. Nobody. Don't you wanna go? I'm going there. Nobody can stop me. Domutewera kweseko Danziza kusimbira Dotondera kudifira Ipo pamchinjiko we Calvary Ishe Jesu anditungamira Imbo murendo rese Nguva tese Arishamwari Yeidi Dinotondera Calvary Dofarira te Moake Doda andi Tukabire Rudo wake Kanaka Iro Wahereswa Pa Calvary Ishe Jesu anditungamira Imo murendo rese Nguva tese Arishamwari Yeidi Dinotondera Calvary Dinofambandi Sikachki Dofara na Kristu Pechko Dosimbira Chaona Iyo Shamaliye Pa Calvary Ishe Jesu Ishe Jamira Imo Murendo Rese Nguva Tese Arishamwari Yeidi Dinotondera Calvary Jesu Ishe Jamira Imo Murendo Rese Nguva Tese Arishamwari Yeidi Dinotondera Calvary Dinotondera Calvary Dinotondera Calvary Dinotondera Calvary. Tinokuchingamidzai zvakare tisati tainda kupararira mukati menzvimbo dzatoshandira timbowana mukana wekunamata. Tinoda kutenda vakotsvere vedu vechirongwa chino
vanotigadzirira chirongwa chakanaka chinotisimudzira chinotapira zvakadai kuti munhu achingomuka mujira asati ambowana breakfast awana breakfast yeshoko. Usamwa tii usati wamwa shoko, usazvidaro, tanga wamwa panapa. Ndo munyatso nemukaka wakasisa gwendo kuno, ndo pari kubuda romba ipo panapa. Nhasi tiri padhei radida kutarisa, tiri pana zvakazarirwa 14 ndakakupa yambiro. Kana usina kuwana dhei rekutanga kana kuti rimwe dhei rechapter 14 verse 6 itsvage yakanzi ivhangeri yeushe, ndo verse 6. Nhasi toda kumbotarisa verse 7 inotizvo, akati nenzwi guru, ityai Mwari mumurumbidzei, nokuti nguva yake yekutonga yasvika. Namatai iye akasika denga nenyika negungwa namatsime emvura. Saka musoro wenyaya unoti nguva yekutonga yasvika. Nguva yekutonga yasvika. Saka toda kumbotarisa verse 7. Takatarisa pamusoro peivhangeri yeushe muzuva rapfuura. Tikaona kuti ivhangeri yeushe haiketi vanhu, haiketi nzvimbo, inopinda pese. Patoda kutarisa panapa kuti ivhangeri yakanga ine chii. Saka verse 7 iri kutaurira zviri muvhangeri iyi. You see now? Saka in other words iri kutipa recipe yevhangeri, kuti vhangeri yacho ndeipi. Saka hainongedzi kuti vhangeri yacho ndeyakati ndeyakati, inotaura zviri mairi, nokuti zviri mairi ndo zviri vhangeri. Mazvibataka? Saka haisi kutaura kudoma zita kuti mukaona vanhu vakati nevakati ndo vanenge vane vhangeri yeushe. Inotiudza kuti zviri mukati mayo, so that kana maakuiziva munoiziva nezviri mukati mayo, chichiri pamoyo pevhangeri yeushe. The Bible says akati nezwi guru. Ndianiko? Mutumwa akawo. Takataura nezvemutumwa, messenger. Vara rekutanga ndoda kuti tiongorore ipapa nderekuti mutumwa haana kubhururuka anyerere. Amen. Hatifanirwi kungonyarara vanhu vaMwari. We must not keep quiet, especially nemazuva atakurarama anaya. It's not fair kuti munhu anongonyarara asi yaani anza. Munoziva kuti vakuru vedu vaitirovera zvinhu zvakadaro. Ukabvunziwa ndiani aita zvakati, ukati zi. Iwe uri kunyarara sei? Handidi munhu anondinyarara, totorohwa. But vaizokanganisa futi kuti kana ukapindura handidi munhu anondipindura. Ndo pameno zvamaida kutiita ipa. But ngirozi haina kunyarara ba. Tigere nevanhu vanyerere. Kamwe kanyariro katinoita vanhu vaMwari kanoshamisa kuti shuwa ndiudzeyo kuti tine here vhangeri yacho. Kamwe kanyariro kanotadza shuwa kuti hatina vhangeri yacho. Vanhu vanayo vhangeri yeushe, kunyarara kwacho vanokugona sei. You cannot be silent, because vhangeri racho rinotuma munhu kuti ataure. Arinyararike ba. Unotohwa kuti panapa ndikanyarara ndakubikika, rakutondivhiringidza, nepfungwa dzako dzinorashika until wataura shoko. Kuna vanhu vakawanda vanogona zvemakuhwa izvi. Unoziva kuti kana ane latest yekupa shamwari dzake havati kusvika amuudza. Saka zvazvo zvakafanirwa kuti zvidaro kwatiri kuti isu tirege kuvata, kuti kunyange ndikashaya madata bundles pakati pesa, but musi wevhangeri handidi kushayiwa. So this is why tichiti pachannel inoi, kana warinzwa usadye wega, daidza umwe kuti uya uzoona vhangeri yaratanga tisatenda kumabasa. The Bible says akati, kureva kuti akataura. Hakuna kunyarara. Tina vakomana vanongofamba nevasikana, haatauri. Anoendesa mazuva ano kune mapizza inika, poita machicken ini nemanandosi, automubhadharira even mari yekuenda kuyouth camp. Haiwaka, taura. Hakuna kungomuya, taura. Hakuna kuti anozvona, taura. Anogokuintrodusa sei, anongoti iyi friend yangu, ichida kunyasa kunzwa kuti tiri murudo. Saka ngatirege kunyarara. Let's say something about this gospel. Ngatirege kunyarara maKristu. Yakwana nguva kuti usatya ba. Problem yedu ndeyekuita songe ndezvedu. Harisi redu, munhu anenge atumwa haanei nazvo. Anotaura zvaatumwa. Vanonetsana nemunhu wacho amutuma. Unfortunately vamwana vanogwana munhu anenge atumwa. Hazvinei hazvo. It's okay, because ndatumwa nemunhu mukuru, kana nchifa ndofa. Saka ivhangeri yeushe inofanirwa kuti itaurwe. But how? Nenzwi guru. You see now, inzwi guru iri mukanoricheka zvakanaka, even in New Testament rinowanikwa, muOld Testament rinowanikwa. Ndiro izwi rakasika nyika inoi namazuva matanhatu. It is the same word. Ndiro izwi rakamutsa Lazaro pakanga afa.
Jesu akadaidzira nenzwi guru, ndokubva raza rabuda kubva mukati mebwiro. Ndiro izwi richadaidzira kana Jesu akudzoka. Anonzi ipapo Ishe amene achaburuka nenzwi remutumwa mukuru nekudaidzira kwehwamanda yaMwari. Saka kudaidzira zvikurusa zvoda kuti tiwane identity, inotipa identity this gospel, kuti ivhangeri remukuru harisi rwenzi guru chete, but ivhangeri remunhu mukuru, ivhangeri revakuru. This gospel harisi guru chete, but ndere vakuru, charikudza vakuru, varidzi varo. And then number 2, paizwi guru, izwi rinobudisa pachena kuti there is meaning to this gospel. Harisi maungira, haasi gibberish language, but there is meaning. Pane kakunzwisisa kanofanira kuitwa, pane chirevo. Izwi rinoreva kuti it's clear, it's not just harisi voice rekungoti chero ndanzwa, but this is the clarity of the message yatinayo. Imessage inobuda pachena, but izwi guru iri kureva pachena zvakare kuti ivhangeri yeushe iyi inofanira kusvika kure. Ishu yeguru kureva kure, kureva kuti ngaiende kure. The issue of izwi guru inoreva kuti izwi rofanirwa kuinda kure, kwete kungoti ndere local. I understand tine mavhangeri akasiyana siyana, vamwe mavhangeri eAfrica, but izwi guru izwi rinoenda kure, zvoreva kuti izwi risiri local, but izwi rinoenda kure. Then the issue izwi guru, ukaona panzi pakudiwa izwi guru kana izwi gobvu, zvoreva kuti pane nyaya mudzimba umu, kana vana vachiita zvavanoita, pane pakunzi papa kudawo izwi gobvu, izwi guru, zvoreva kuti zvinhu hazvina kumira mushe. This gospel riri kutaridza kuti zvinhu mukati menyika hazvina kumira zvakanaka, hapachadiwi tumazwi ba. Dzimwe nyaya dzese mazwi, but maduku. Pari kudiwa izwi guru. Saka the gospel has to do with the state of the nation. Mamiriro akaita nyika ndo anofanirwa kubuda pachena, the type of the gospel that must be preached. Munguva yatiri nenyika zvairi haichadi chero voice yakuda izwi guru pakuda kuhwikwa mukuru akutaura. Nhasi toda kuti gona matapano kuti Mwari, tanzwa manzwi akawanda, zvakuda imi imbotauraiwo. Mama kanyarara nguva yareba, imbotauraiwo mukati meupenyu hwangu. Mwana wangu akuda izwi guru, haachadi mamwe mazwi rababa harisi kuita ramaidete. Toda izwi guru. When God speaks, zvinhu zvinotanga kuitika. Paakataura, Razaro akabuda mbwiro. Hapana kana honye imwe yakasara iri mukati metsinga kana mubapu. Izwi guru kana rataura, kunhuhwa kunopera, Razaro akanuhwira. Kana izwi guru rataura, even rimakuva achatsemuka vomuka. Saka nhasi chanamata panapa kuti ndaneta nekutaura pakuda izwi guru rinotaura. Verse 7 rinotaura kuti izwi guru racho raiti kudii? Ityai Mwari. Amen. Ndova rekutanga. Fearing here does not mean kubvunda nekutya. Nyange Mwari achibvundisa, but it has nothing to do with kubvunda nekutya, but it has something and everything to do with reverence, kukoshesa Mwari. Zvokutotaridza kuti vanhu pane zvinhu zvavaitya. Mukaverenga chapter 13 yaRevelation, panotaridza kuti pane chikara chakatyisa. Vanhu vakawanda vakachinamata, vakatya nekuti ronda racho rakapora. But panapa kunzi musatya izvozvo zvese. Ityai Mwari. Musatye chikara, musatye mufananidzo wechikara, but ityai Mwari, musatye vanhu. Kune vanhu vanotyisa musociety, but musatye munhu, ityai Mwari. Vanhu vakawanda vanoenda kuchechi dzavanoenda nekutya munhu. Musatye munhu, ityai Mwari. Rumbidzai Mwari. Mwari wacho anoda kutyiwa, anoda kurumbidzwa. Vhara rechitatu rataurwa, give him glory. Mumurumbidzei. Amen. You see now, ukatarisa vhara iri rinonzi kurumbidza rinouya muzvinhu zvakawanda. Kurumbidza kunogona kuitwa nemuromo, vanhu voti kurumbidza, but Mwari asingaoni kurumbidza. Kurumbidza kunogona kuitwa nepresent worship, vanhu vachiimba, but imwe nguva Mwari asingaoni kurumbidza.
munoziva here kuva nemunhu anorumbidza munhu but asingarevesi, asi iye ndiani achiziva bedzi kuti handisi kurevesa. Komana usaite zvokutamba, uya achimukudza, even kumukudza kuti maite enyu, maite munhu womwari hayi, but asiri kumukudza mumwoyo make akafuratira. That's why muchizonza kunzi vanondinamata nemiromo yavo but mwoyo yavo yakafuratira. Kazhinji vamwe vanhu vanokudzwa achikwinzwa ndege yemashanga, but kana waburuka kwakupisa kwakuvhuvhuta, vakavakwidza ndege vanenge vakuvauchira vachivasvereredza. Kana taakuita zvokurumbidza Mwari, vanhu vaMwari, ngandikutaurirei, David musi waakadzosa areka yaMwari, ndoda kupa semucherechedzo, akadzosa areka yaMwari ndokubva atanga kurumbidza Mwari, ziya richiteuka achitamba. Saka vanhu vachizoti ndoda kutamba saDavid, mugonditsiura. I'm not talking about dancing here, but ndinongotaura pamusoro pekurumbidza, kuti akatamba ndokubva mudzimai akomplaina ati inda uchitamba zvakadaro. Hausi kuziva here kuti David akanga achirumbidza Mwari nezvakanga aitirwa. Of course vanhu vakawanda vanhu vachida kutamba. Of course handingakuti regai kutamba kana kutambai, but mukandibvunza sei usingatambi, ndokuudzai kuti kochekutambira chii chatotambira chiri pano panyika chatingatambira chaicho chanyanya kunakidza chii chadzoka. Takundei ihondo ipi yatakunda, tichatamba iduzvo. Iyenu wamuri kuona ndiri panapa muchaona kana zvaita mutambiro wandichaita, hapana munhu uchandidzivisa. Kana taisiya nyika ino kuchatambwa. Ezvototamba tichitamba sei? Hatiudzi Bhaibheri, hatiudzi kuti tambai katatu muchinda mberi svetukai muchidai. Zvinhu zvisinanyanya kutaugwa, zvisina kunyanya kuve specific zvotinetsa. Kana muda kutamba tamba yenyu, pandiri kungotaura hangu kuti paishu yekuti kana wakurumbidza Mwari, it has nothing to do with yourself, but it's everything to do with the heart. Zviri mukati memwoyo wako. Kana mwoyo wako wazadzwa nekurumbidza, zviro kwazvo uchaita zvisati zvakamboitwa. The Bible says, mumurumbidzei, but varai rinoreva kuti mupei mbiri yakafanira zita rake. Amen. What is in the name of God? The name of God ndio ine character yaMwari. Saka kurumbidza Mwari hakusi kutaura nezvaMwari kana kuimba nezvaMwari, but kufamba saMwari, kuita zvaMwari, kuita zvoumwari. Saka kana taura pamusoro pekurumbidza Mwari, hasi kutaura pamusoro pekuimbirwa. Musafungudza kuti Mwari anoda kuimba kwedu stereke nekutamba kwedu stereke. As I see people dancing, sometimes ndombofunza kuti achiri Mwari here zvavari kuti vava vachitamba kana kuti uyu akutozvitambira. We don't even know. But what I'm saying here ndezvekuti kana vanhu varonga zvokurumbidza Mwari, imbotsvakai kuti zvii zvinodiwa naMwari kana akuda kurumbidzwa. What does God want? Akazvitaura kuna Samuel kanzi, nai Samuel, inini ndinoda here zvipiriso. You see now, ndoda here zvipiriso, kureva kuti ndoda here kunamata, ndoda here kuimbirwa nai Samuel, ndinoda here zvibayiro zvawauya nazvo, makondobwe nezvaka. Is that what I want? Kana kuti kuteerera kunokunda zvibayiro. Saka kana waronga kurumbidza Mwari, zvimwe zvese ungaite, but kurumbidza Mwari chaiko kunotsvakwa naJehovha, kuteerera, kuita mirayiro yake. Kana waita zvinodiwa naMwari, nyange ugere, nyange uvete, nyange usingagoni kuimba. Naimi vanhu vaMwari, mundiudza here kuti kurumbidza Mwari kana kuri kungogona kuimba? Vasingagoni kuimba havasi kurumbidza Mwari. Ndizvo zvamuri kundiudza. Vasingagoni kutamba havasi kurumbidza Mwari. Kurumbidza Mwari kukuru pamusoro pezvimwe zvese zvatingaita, kuchengeta mirayiro yake. Kana tachengeta mirayiro yake, tamurumbidza, tamukudza. You see now, the Bible says, nokuti nguva yake yokutonga yasvika. Amen. Pfungwa yatapiwa pano ndechikonzero chatinofanirwa kutyira Mwari. Chikonzero chatinofanirwa kurumbidzira Mwari ndechekuti tiri munguva yerutongo. Saka kana usingazivi nguva yatiri, kurumbidza kwako kunoshota. But ukaziva nguva yatiri kuti tiri panguva ipi, kurumbidza kwako kunokura. Saka ndati haisi nyaya yekutamba, haisi nyaya yekuridza ngoma nekuridza magitare. Nengare kuti kana nguva yerutongo payakanga yasvika, paday of atonement, chazvitaura kana nguva yacho yasvika pachitaura pamusoro peday of atonement, ndo nguva yekutonga iyoyo. Chii chaitika paday of atonement? Papasingaridziwi mumhanzi, papasingatambwi, munhu umwe neumwe aiwira pasi muguruva
achireurura zvitema zvake, nokuti ndipo paipinda muprista mukuru kamwe chete pagore. Saka ichinzi Day of Atonement. At one moment aipinda kamwe chete muimba tsvene tsvene aine ropa rembudzi yainzi mbudzi yavanhu, chazotaura manje manje. Kozoita mbudzi yainzi Azazel, chazotaura manje manje. But I want to show you kuti inguva yerutongo ndezvipi zvatofanira tichiita panguva yerutongo. The Bible says ityai Mwari mumurumbidzei. Saka kutya Mwari kuita sei? Kumupa mbiri yakafanira zita rake, kuchengeta mirayiro yake chikonzero. Tiri munguva yerutongo. Saka vanhu vaita sei panguva yerutongo? Ndopavaichema zvivi zvavo. Why? Kana vaisachema zvivi zvavo, chii chaitika? Painzi muprista mukuru akazobuda muimba tsvene tsvene, akapinda muimba tsvene, akabuda kuvazhe kwakwakazara vanhu vakagara ikoko kuvazhe. Aiwanikwa asina kureurura chivi chake, muri kuibata here? Aizofa, nokuti chitema chake chinenge chisina kuinda nemuprista mukuru apo. Saka ndiri kuvhunza vanhu vaMwari, nekuipa kwakaita zvinhu, nekuoma kwakaita upenyu, ungatamba here? Ingava nguva here kuti tingatamba? Tine here energy yekusimuka tichijaivha? Handisi kushora vanhu vaMwari, vandoda kukutaridzai kuti nezvivi zvatinazvo izvi, energy yacho yekusimuka uchitamba unoiwana kupi? Uchitamba uchiita sei nekuremegwa kwawakaitwa nezvivi? Panotambika seiko panyika? Tine mitumbi yakadai, hatina nguva yekuviga. Tinotamba sei? Tinotamba seiko nezvakaita nyika neCovid? Unowanepi jaivi? Unoiwanepi jaivi? Uchiviga mai nevana vavo zuva rimwe, unojaivha sei? Apaita apa aisiri nguva yekutamba, yave nguva yekuti umwe neumwe acheve zvimi zvake pameso paMwari, because nguva yekutonga kwake yasvika. Kwete kuti ichasvika, it has come. Tiri munguva yerutongo. You see, the Bible is clear kuti nguva yerutongo iyi yakatanga 1844. Mukanoitsanangura kuna Daniel chapter 7, chapter 8, itsanangura pamusoro pekuti after 2300 days then the sanctuary shall be cleansed. Zvaibudisa pachena kuti Kristu aizopinda muimba tsvene tsvene muna 1844. Vakanga varipo vakafanana William Miller, vakomana vakanga vachinamata vana James White, vaifungudza kuti Jesu ari kuuya pano panyika, uzochenyurwa pano panyika. But then vakarasika kuti Jesu akanga achinopinda muimba tsvene tsvene kudenga. Saka kubva 1844 kusvika 2021 tiri munguva yerutongo. Ipapo ndopakaonekwa na John the Revelator anoti, ipapo ndakazoona denga richipetwa sebhuku rinopetwa, hwamanda ikarira, vanhu vakatiza vachiti kumakomo, tiwirei tirege kuona nekusangana neuyo agere pachigaro, nokuti zuva rekutonga kwegwayana rasvika. You see now? Saka nguva yerutongo yakatanga 1844 iri kuzoguma apo hwamanda icharira. Inorira rini hwamanda? Hatisi kuziva isi, but hwamanda yava pedyo here hongu, nokuti zvioneso zvenguva tazviona. Saka hatisina nguva yekutamba iye zvino. Bhora muhondo haisiri nguva yekudhiribhula. Teresa wakoma nebhora anohwisa nyaya. Kana nguva yakukwana, munhu wese kuchisanganisira nakipa anoenda kugedhera opponent, because anoziva kuti ndingangori hedha. Ukaramba wakarinda ground rako, wakarinda gedhe rako, hakuna bhora richauya, nokuti injury time. This is the time yekuti mukristu achimuka. Haisiri nguva yevakadzi ino, haisiri nguva yemadhirezi ino, haisiri nguva yemakuhwa, haisiri nguva yekuba, haisiri nguva yekudla zvegumi. Yakwana nguva yekuti munhu wese anamate Mwari mweya nemuzvokwadi. Makanonoka kueduka, haisiri nguva yekueduka. Vekueduka vakutodzoka, imakudzokera kumashure. Come back. Nguva yekutonga kwake yasvika. Tiri mazuva ekupedzisira. Rimwe ramazuva zita rako richaenda pakutongwa. Mwari vachabvunza kuti naimi, koyu Makiwa uyu ari kumboitei panyika? Ari kuchengetegwei? Ane profiti yei? Ipapo kana zuva racho rasvika, haugoni kuzomira. Let me talk to someone before we go kumabasa edu. Ziva chinhu ichi, nguva yekutonga yasvika. Dai zvaigoneka nhasi pakombiyuta pako, pauchasevha kombiyuta, imhanyise mavara ekuti nguva yekutonga yasvika. Kana ungaisa pastatus yako
ndachikumbira kuti umbochinja status just for this hour ungochinja. As I speak, just change it. Unyore kuti nguva yekutonga yasvika. Everyone. Izvezvi ndiri kukumbirisa kuti zvakomendi yako kana ungaomboti amen chimbomira kuti amen chingonyora kuti nguva yekutonga yasvika. Let it be done so that every nation, every tribe, every tongue must know nguva yekutonga yasvika. All Mandara viewers, ndachikukumbire kuti padeira nhasi, just now before you go palunch, status ngaimbochinja vanhu vazive kuti nguva yekutonga yasvika. Let our statuses change paFacebook, paWhatsApp, papi zvapo, paInstagram. Senda picture. Nguva yekutonga yasvika. This is the time. Kana wa receive a message, kana wa kudavira phone, usati hello, tanga wati nguva yekutonga yasvika. Kana uri receptionist, kana munhu akutaura newe ukangoti uri pa company ipi zvayo, listen very carefully. Kana wa kudavira phone nhasi, usati wati hello, iti nguva yekutonga yasvika. Kana wa kusenda message wapedza, usati babai, iti nguva yekutonga yasvika. Kana munhu wakuda kubvuma kuti tichasangana masikati, kana uchida kuti yes, iti nguva yekutonga yasvika. This is the time. Nguva yekutonga yasvika. Baba, toda kumutendai, nguva yekutonga yasvika. Tokumbira kuti mutibvise kukutambisa nguva. Takuda bhora muhondo, nokuti Satani watidherera zvakwana. Takuda kumira nemi. Anga achida kutibatira, achida kutikwanyira kumakuwa, angada kutikwanyira mukuba, angada kutikwanyira mucorruption, angada kutikwanyira mukuita zvisina maturo, angada kutikwanyira kumadress, angada kutikwanyira mutobacco, angada kutikwanyira mumadrugs, mutototo, angada kutikwanyira munyaya yekunyeya yekudzikisira umwe vanhu. Tamuona anga akavanda, tamuziva. Nguva yekutonga yasvika. Tinokumbira Baba pazuva ranhasi mutipe hana dzinorova, nekuti nguva yekutonga yasvika. Muzita Jesu tanamata. Amen. Nguva yekutonga yasvika. Tsvakanyi vese vakarasika nekuvaudza wamuponesi. Soko raJesu kutaurira uya kuneni. And I kure kumakomoyo unzai wafambi kumusha pinza mdanga namsuponesi Jesu nyenye yabayiwa. Tsvakanyi vese vakarasika kuvaratidza kuna Jesu, kutungamira muiyo nzira yeruponeso neupenyu. Yendakure kumakomoyo unzai wafambi kumusha pinza mdanga muponesi. Jesu nyenye yabayiwa. Ndizo ndinoda ngekuti Jesu vandidaidza kumtevera, kuvabatsira vakarasika nekuna Jesu kuvaudza.
enda kure kumakomoyo unzai wafambi kumusha pinza mdanga resmuponesi Jesu nyenye yabaiwa endai kure kumakomoyo unzai wafambi kumusha pinza mdanga remuponesi Jesu nyenye